Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano mukoma nachine confession yangu iyo yandiinayo. So mukoma, zvakaitika ndezvekudai kwainge kuri kuma late 2012 ikoko, if I am not mistaken. Nablast tainge tisati tauyawo kunoku kuCape Town kwatiri. So tainge tine umwe mudhara watainge tava kushanda naye pane rimwe prize. Saka mudhara uyu nekuda kwekuti kuZim ainge akamboshandawo pane rimwe prize, saka experience ainge ainayo yekudriva matractor nei. Saka isusu tainge tichitoriwo pakati pekutodzidziswa nemurungu. Saka murungu akabva atotanga kutotirova nesabotage, then ainge ava kutongofevha mudhara uyu. So naBlaz pane pamwe patakabva tangoronga tichingoti tainge tichida kumukaurisa mudhara uyu. Zvadaro taiti paya kana tapiwa mari dzedu taibva tazomboenda mutown tobva tazombonwa, taiwanzo kuzotaimira kombi eya yekupedzisira, then tobva tazokwira tobva tazodzoka zvedu kumaprize, nekuti parengi pacho ipapo pataiwana makombi ainge achiuya kumaprize ekwedu painge paine kamwe kabhawa kainge karipo. Saka takazoti iri month end, then naBlaz ndokubva tazoronga nezvimwe zvimagevenga zvemaSouth African tikabva tazozvipa mari. Tainge tichida kungoti zvinge zvichingotorera mudhara uyu mari zvekare nekagrosari kaainge atenga. Saka isusu takabva tazoti tati nwei ndokubva tazokasika kudzoka kuprize. Apa dhiri redu tainge tatoseta, tava kutongomirira kuti bhomba ringe richizongoputika. Saka mudhara uyu akabva azofonera Blaz achiudza Blaz kuti ainge ari kuchipatara, ainge abayiwa nebanga, then ainge achida kuti tinge tichiudza murungu, but murungu hatina kumuudza. Tainge tava kutoda kutoti murungu ange achizosvika pakumudzinga basa mudhara uyu, asi sezvisinei mudhara uyu akabva azorikavha, then murungu ndokutomunzwira tsitsi. Ainge ava kutopota achitoshanyirwa nemurungu achiriko kuchipatara ikoko. Saka mudhara uyu takazongomusiyawo paprize pacho ipapo because painge pava kuti netsei. So ndokubva tazouya kuno kuCape Town takararama mukomana ashe. Then last month iyo ndo pandakabva ndazoudzwa noumwe mufeso uyo wandakamboshanda naye, ainge achishandawo kudhuze nekuprize kwandainge ndichishanda. Saka akabva azonditi unomuziva mudhara weya wamakamboshanda naye, mudhara iye akazofa. So akafa, this was last month. So mukomana achi, kubva zvandakaudzwa ndava kungogara ndichingomurota mudhara uyu, but chinondinetsa ndechekuti mudhara uyu handisiri nini ndakamuuraya. I know kuti tine zvimwe zvinhu zvatakambotadzirana in the past, but sandizvo zvakazokonzeresa kuti ange achizofa mudhara uyu. Iye antongonzi ainge ava kutongorwara zvake semunhu ainge achidisa vanhukadzi, but chinondinetsa ndechekuti anoti kana akauya kuhope kwangu anenge akabata banga achinditi, iwe zvamakaita nemukoma wako ndimi makakonzeresa kuti ndige ndichizofa. Saka handisi kunzwisisa ipapo mukoma kuti dzingoriwo hope here dzemunhu ari kungofilawo guilty, kana kuti hope idzi dzitori nechirevo. Blaz ndakataura navo, Blaz vakabva vatonditi hapana kana nyaya, because zvinhu izvi zvakaitika a very long time ago. Blaz mufesi uyu iye anonzi akazofa neAIDS. Saka isusu zvekufa kwake neAIDS tinopinda pai. Saka ndichiuyawo panapa padare renyu Blaz, ivo havasi kurota mufesi uyu, mudhara uyu ndini ndiri kumurota, ende pose pandinomurota anenge akabata banga achiti, iwewo zvawakaita nemukoma wako ndimi makakonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakufa. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Ei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi connection yacho ndikutoshaya kuti connection yacho imbori papi chaizvo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pamwe pavakabayiwa mukoma avo vekuzofa, pamwe vakaita mainternal injuries avo akazovauraya. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mushure mekunge amai vangu inini vashayika, ndo pandakabva ndazotorwa nasekuru, ndokubva ndazombotanga kugara nasekuru muHarare. Sekuru vangu ava vainge vaine
mari yainge yakawanda. Zvino vakati vati garei neni muHarare ende vainge vava kutondiendesa kuchikoro, but all of a sudden hameno kuti why ivo sekuru vakabva vazongoti vainge vava kusada kuti ndinge ndichiramba ndichienderera mberi nechikoro, not because mari vainge vasina, mari vainge vatori nayo yakatowanda. But so kuchikoro kwacho ndainge ndiri munhu ainge ari very intelligent. I think kuti ndo zvakazokonzeresa izvozvo. Vakabva vazoti vainge vachida kuti ndinge ndichimbodzokera kumusha, saka vakabva vazonditora ndokubva ndazodzokera kumusha. Ndainge ndava kugara kwavo, then ndainge ndava kutongoshanda nevamwewo vakomana avo vainge vachivashandira, vainge vari vafudzi vavo vemombe. Sekuru vangu ava vainge vaine mombe, I think dzainge dzichitosvika kuma8 dzainge dzakawanda. Vaiva nemari yainge yakawanda, uye zvekare muvillage ivo vainge vachitotyiwa, but sekuru vangu ava vainge vaine utsinye umwe uko hwavaigara vachingondiitira. Saka ipapo zvakaitika, nanhasi uno handitombonzwise kuti rainge riri shavi here rakandibata kana kuti mudzimu, or I don't even understand, because sekuru ava vaiwanzokuti kana vakauya vaibva vazondimutsa, vaiwanzokuuya kuma3 am, then vobva vazonditora vobva vazoenda neni kumakuva. Taiti kana tasvika kumakuva kwekwe vaitanga vageza vakamira pamusoro peguva rasekuru, then vaizoti kana vapedza kugeza vobva vazonditi inini ndinge ndichitora mvura iyaya iyo yavanenge vashandisa pakugeza, then vobva vazonditi chigeza, but inini ndaizogeza zvangu ndakamira panext nepaguva raamai vangu. Saka zvose izvi zvainge zvichiitika zvakasvika pakundiafecta zvekuti ndainge ndava kuita sekunge munhu ava kupenga because of some of the things zvandainge ndava kuona. Dzimwe nguva so ndaiti kana ndikabuda panze usiku ndaikwanisa kungoona kana chipoko chaamai vangu, then amai vangu vobva vatongotanga kuchema. Ndaibva ndazotanga kuvatevera, but ndaiti kana ndatanga kuvatevera kudaro ndaibva ndazotoona kuti ndinenge ndatova musango. Amai vobva vazoshanduka vobva vazoita nyoka, ndobva ndatanga kutiza. Saka vanhu vainge vava kutongoti uyu anopenga, uyu anopenga. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungorotomoka mumafamily meeting, but ichiita sekunge maybe ndine mudzimu here wandainge ndiinawo. Saka dzimwe nguva ndaikwanisa kutorohwa zvichitonzi uyu mwana wemukwasha, saka haukamu kuti mudzimu wemumusha unobva wazoenda obva wazonogara pamwana wemukwasha, kuti isusu vana hatina kuzvara here. Saka ipapo mukoma ndakangoti one night ndainge ndakarara ndokubva ndarota almost ndikangoti hama dzose dzaamai vangu including amai dzainge dzakafa. Ndakabva ndazoona zvipoko zvavo, saka ivo vainge vachichema kwandiri vachinditi takaurawa nasekuru vako, toda kuti unge uchitibatsira kuvarwadzisa. Saka ndakabva ndatongomuka paya. Zvandainge ndava kuita ipapo zvimwe zvacho ndainge ndava kusatombozvinzwisisa, ndobva ndatanga kufamba paya ndichingotevera zvipoko zviya kudzamara ndazosvika kumatanga. Ndakati ndasvika kumatanga ndakaenda pane rimwe danga rainge riine mombe about 25 or so. Ndokubva ndazoudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti mombe idzodzo ndinge ndichizodziisira poison. Ndokubva ndadzokera zvekare ndikabva ndazoenda mune chimwe chirumu icho chaigara mishonga yakasiyana siyana. Ndakabva ndazotora chimwe chigubhu ch20 liters chainge chiine mushonga, ndokubva ndazodzokera kweya. Saka sekuru ava vainge vakagadzira zvimawater tank izvo zvataizoti kana kuri usiku paya mombe dzinge dzichizowanawo mvura yekunwa. Saka ndakabva ndazotora poison iya ndokubva ndazozanganisa nemvura. Mushure mekunge ndazanganisa nemvura iyaya ndobva ndadzokera zvangu ndikabva ndazonorara. Mombe idzi chakandinetsa mukoma, hadzina kufuma dzakaita murakatira, asi dzakazoti dzava kumafuro. Mombe idzi ndopa dzakatanga kudonha one by one. Mombe idzi I think kuti dzinenge dzakaita almost 1 week dzichingodonha one by one kusvika mombe idzodzo dziri 20 dzafa dzose. Saka iniwo makuseniseni zvandakaita ndezvekuti ndakabva ndazokwesha saka iniwo zvandakazoita mangwana acho makuseni ndakamuka ndikabva ndaemta zviya zvimawater tank ndokubva ndazvisuka. Then nanhasi uno sekuru vangu ava havatombozvizivi kuti ndini ndakaisira mombe idzo dzakazofa dziri 20 poison. Ipapo handitombozivi kuti ndainge ndabatwawo nemweya wakaita sei, because kubva ipapo mombe idzodzo padzakatanga kufa handina futi kana kuzomboona chipoko chaamai vangu, never until right now. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo mukomanashi. Pari zvino hangu ndiri kuraramawo ndiri munyika yeSouth Africa. Ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndaiona zvipoko. Saka zvipoko izvi zvakabva zvazondituma kuti ndinge ndichiisira mombe dzasekuru poison.
strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera ndichange ndichizoiverenga ndichikupai translation kubva kuchirungu ndichiunza kuchishona. Saka hanzi makadi zvino mukoma. My name is Tandi, not a real name. I am a South African woman who was once married. Ini nemurume wangu tainge tichitonakidzwa chaizvo neupenyu, but kune zvimwe zvinhu zvainge zvakaitika apo pandainge ndichiri kuuniversity mushure mekunge ndaona video revanhu vainge vachisika bonde. Saka murume uyo wacho wandakaona pavidhio ari busy achisika bonde neumwe mukadzi ainge aine sikarudzi iyo yainge yakakura. Izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti ndinge ndichizongogara ndiine mafantasies ekuda kurara nemurume anenge aine sikarudzi yakaita hombe. So after university ndokubva ndazoroorwa paya. Unfortunately murume wangu akazondiroora, ainge asiri very strong in bed, but at that time ndakabva ndangozviudza kuti chakakosha irudo. Then a few years ago ndopa ndakabva ndazotanga kushandira imwe kambani. Saka pakambani apa ndopa ndakabva ndazosangana neumwe murume uyo ainge achibva kuZimbabwe. He was my supervisor. Saka tikabva tazongotanga kungotaura paya tichiita majokes. Some of the jokes they were inappropriate. Ndainge ndisitomborina kana ndiri naye murume uyu, but nekuda kwekuti friend yangu akabva azotanga kuchita on her husband, ndokubva azondiudza kuti mukuchita kwake kwaainge akaita ainge akasangana neumwe murume ainge aine sikarudzi rainge rakaita zehombe. Izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti ndinge ndichitanga manje kufunga about all of those fantasies. Saka ndakabva ndazongobvuma mushure mekunge murume uyu azondipfimba. Takadanana. Apa tichidanana kudaro mukadzi wacho ainge achishanda pane imwe kambani yacho. It was just a few blocks away from where our offices are. Saka akabva azofind out. Zuva iro raakafind out, she then came to my office achida kuita noise neni, ndokubva ndatongomudzikamisa paya. Then later on when I had knocked off akabva azouya. Lucky enough murume wangu he was busy with a business meeting, and ndikabva ndatongomukumbira mukadzi uyu kuti ange achidzikamisa ana yake, but ainge akatondirongera musindo achida kuita noise neni. Ndopa ndakabva ndamurova paya ndokubva azotiza, but iye akabva ati you are going to see what I am going to do to you. Ndakabva ndangoti ndezvekwake izvo. So kubva ipapo patainge takabatwa zvatainge tisisina mukana wekuti tinge tichinyatsokufara inini nemurume uyu wekuZim, because pose apa taiwanzokutoenda kumasleep over tichitorara kumahotel nekumaguest house. Saka ipapo sevanhu vainge vachingoramba vachingodanana vachiita ustaboni, zvatainge tava kuita ndezvekuti iye aibuda achiita sekunge ari kuenda kumeeting, neniwo ndobva ndabuda tobva tazonosangana. Most of the times taizogumisidzira taita bonde redu mumotikari. Saka meno kuti chii chakangoitikawo pane pamwe apo patakazombosangana mumotikari ndokubva ndakanganwa. I think kuti the pleasure was too much. Ndokubva ndazokanganwa chipfeko changu chemukati mumotikari yake. Iniwo handina kuziva kuti soon after dropping me akabva atopika up mukadzi wake, then chipfeko changu chemukati chikabva chatorwa nemukadzi wacho. Mukadzi wacho uyu akabva azoenda kuZim. Akati aenda kuZim ndopaakabva azondigadzira achishandisa chipfeko changu chemukati. Saka zvakazoitika kwandiri ndezvekudai, ndakabva ndazotanga kungonzwa kungovaviwa kusikarudzi kwangu. Ndikabva ndati zvimwe kuda yeast infection. But ndakatomboenda kuchipatara ndikabva ndatoona kutoti zvainge zvisingatomboshandi. Ndaingoramba ndichingonzwa kuvaviwa, and now it was even getting worse. Mukomanachi. Then nerimwe zuva ndakatoti nditori kumaperiods paya ndichitochinja sanitary pad rangu ndokubva ndatoona kutoti ko ingawani there was blood that was mixed with worms. Ndikabva ndati zviriko here izvi kuti munhu uri kumaperiods unobva waita ropa rakasangana nemakonye apa iwewe uchiri kurarama. Ndakabva ndamhanya ndikabva ndaenda kuchipatara ndikazama kuti ndinge ndichipiwa mamedication akasiyana-siyana. Zvose izvi ndichizviita murume wangu I did not even inform him kuti izvi ndo zviri kuitika kwandiri. Zvino mukomanashi last year murume wangu iyewo ndakabva ndazomutapurirawo chirwere icho chichi chekuti ndinopota ndichibuda makonye kusikarudzi kwangu. Saka iye manje ndakabva ndazviona kuti ainge ava kutanga kurwara, uye zvekare he was just losing his weight. Ndikabva ndati kochiko chiri kumboitika kumurume wangu apa. Ndainge ndisingambofungewo kuti pose apo pandiri kubudawo makonye neniwo ndiri kutomutapurira makonye acho iwawo ariko kusikarudzi kwangu uko. Then one night ndo munhu paakabva angotanga kungoridza mberi. Ndikabva ndati kochii. Ndikabva ndaona kuti munhu ainge akabata sikarudzi yake. Ndakati ndichinoteresa sikarudzi yake yainge ichityisa, yainge isingatarisiki, yainge yakaita kuzvimba kuita balloon kudai. Then
ndokubva ndazofonera ambulance ikabva yazouya. Saka takangoti tichingosvika kuchipatara zvikabva zvatonzi it was an emergency thing, ainge achifanira kuti ange achitoendeswa kutheatre. Akazoti aendeswa kutheatre kuya I then spoke with one of the nurse who was really shocked and traumatized. Akabva andiudza iye kuti kubva zvaakatanga kushanda basa rake, she had never seen something scary like that. Ndikabva ndati ndiudze. I was then told kuti murume wangu did not make it nekuda kwekuti sikarudzi yake hanzi yakazoputika. Mushure mekunge yaputika ndokubva vaona kuti patable painge pazara makonye, meaning kuti makonye awa ainge atopararira nemuviri wake wose. So murume wangu akabva azoshaika. Mushure mekunge murume wangu ashaika, then uyu murume uyu wekuZim now ava kudzoka kwandiri ari kundiudza kuti ko iwewe what more do you have to lose? Handiti already wakatoluza murume wako here? It is far much better kuti iwewe unge uchingova mukadzi wangu. Saka ndichiuya panapa padare renyu, ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira kuti ndoita sei. Yes indeed, I don't have anything more left to lose. Murume uyu iye ari kuti ava kutoda kutondiita mudzimai wake nekuda kwekuti akabhoyekana neizvo zvaakaitwa nemukadzi wacho, kuti mukadzi wacho akazoba chipfeko changu chemukati akabva azoenda akabva azonondigadzira. Saka ndiri kukumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Ndoita sei? Ndobvuma here kuti ndinge ndichingoroorwa naye murume uyu wekuZim nezvose izvo zvandakaitwa nemukadzi wake? Vedare ndo yanga iri narration yemessage iyo yandakatumidzirwa. Ndanga ndichinareta ndichiibvisa kuchirungu ndichiunza muchishona. Let us talk about this issue in the comment section. Zvakangoma hazvo vedweyo. Strange things indeed they do happen in this world. And sikarudzi yake yakaita kuputika in the middle of the operation. Hanzi murume wangu ndokubva atoshaika paya. Zvakangoma hazvo vedwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Uye zvekare channel yaMama Muku muchiri kumboita here muchienda muchimbonoidongorera. Please we have to go there tichingonodongorerawo so as to support her. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.